late, the Anti-Chiwenga Mnangagwa video published by ZANU-PF Politburo members today is an old 2017 clip they are using to instruct members over their internal strife. Sanapita mashoko atakuona kuti aiwa pane video itenderodzwa pa social media toona mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masvanabdzo Mnangagwa aiwa vanotaura mashoko aiwa anosimbisa mashoko okuopoza aiwa VP Chiwenga vataura mashoko ekuti aiwa inini muchindona ndakanyarara kudai nechamboita maprotocols tisingaiti sezvinoitwa nevamwe kuti vanonge vachingojamukira zvinhu pamusoro vachingondozvizadza pamhene. Sanapita mashoko anodanyorwa panapa nobva subscribe or like or on the bell icon. Tipina pano pamuzimba ebudanyora chiti this update is part of our commitment to ensure both accuracy and current in our news content. The video published by ZANU-PF videographer on Saturday 1 February 2025 communicated by them to mean Emmerson Mnangagwa spoken recently is a 2017 clip. They seemed to use this clip to communicate messages addressing the ongoing wrangles inside their party. Their suggestion that Mnangagwa accuses his deputy Constantino Chiwenga of violating the constitution should be read in that light, not as a literal statement. We unequivocally apologize for misunderstandings arising from the use of this video. We vow to do better next time. Tomashwa tunapana pavanwe Zimbabwe vachiti aiwa vakombana chenjerai that video tikutenderedzwa ringakonzeresa chaos vanhu vafunga zvirizvo kuti zvisirizvo kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe atotanga kutokana maataxi anotaura mashoko pamusoro paGeneral Chiwenga but panguva inoi pasati pava nezvavataura. Mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa this video nderemuna 2017 kunyange wazvo pane zvavakataura but hazvisi zvizvo zviri kuenderana awa nethe current situation vachiti aiwa misunderstanding iripo zvoita sekuti vanhu vemanews channel ava ndo vari kuva vachitaura mashoko enhema but kunyange zvaiyo tension yagara iripo kusaurana kuripo kuchionekwa munhu ari kumobiliza vanhu vomudhanimove and the likes variko but that video has been nullified. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi mina comment section medu musana subscribe or like and turn on the bell icon.